Stop domestic violence. Mapoto, migoti nemaspoon midziyo kitchen has my weapons. Don't forget to subscribe, like, and comment on our YouTube page, Angela's Productions. Come over. You need something to eat because it's an hour.
Cimeta. Damvura. Dozi ya mshana. Ande. Alright. I'm gonna be. Yeah, what you? Okay. Chichu. Jawab. Jawab. Hai. Cuma jangan mau spoon. One spoon aja. Come on.
Matanya. Matanya. Oh no, please. I'm thinking of food. Bamkuru. It's Bamkuru. Marova Bamkuru. Bamkuru. Muziwachi. Nenda kusuwa isingaite Bamkuru. Marova. Marova Bamkuru. Thanks. Just come to my door. Ambo yende murumuru wangu amusizvereme. Sisokar momba. Kose muri kuita wachini? Sisokar momba. Bamkuru ndatse muri kuwacha. You and your sister, you have a lot to catch up. Bamkuru. Okay. Fine. No way. It's coming. My time. What happened to you? Eh? You look like you were hit by a train. Eh? Inini ndikutouya panapa ndatotumwa namama kuenda kuHarare. Then I thought I should surprise you, but look, I'm the one who's actually surprised. What happened to you? It's a long story, Lily, but to solve the mama time in the States. One way it stress. But my Tanya, she has to know, cause she needs to know. Please promise me, Lily, good you won't tell her. My Tanya. Okay, fine, coach. So tell me, how's Baba Tanya and you? We are living inside like queen and the king. Masana ndifambe kapasa. Ndikuita kufamba ndakatakurwa chikafu ndikuita chekupa kwa mai mwana. Hey! My Tanya, I always tell you, kuti Baba Tanya is a good guy. I wish they ndikatoona a guy like him. Ngudi. Sorry, my Tanya. Sorry, ndakandatokanganwa. Sorry. No, it's okay. What is it, Mama? Mama, variko. Ndinokuwaziva mama unotaurisa. Wachiri kutaurisa? Madesi ana it's gotten worse. Lili chirorwa, chiita uende kumba kwako. Vanotaurisa mama. Kune chirorwa ikasikana musangano unawo maproblems anone. My Tanya, ndichida kukureni. Ndichida kuenda kusikana. Aiwa kana. Ndichida kumboexplore. Ndichiri mundiki kai. Ndikarorwa ezvinezvi ndinotanga kuluka like you. Iwewe. Ndisiye zvangu kumaita tarisei hamusitogona kana kugara mega. Mukuita kunge munhu akatsikwa nemagonyeti 3. Kuenda yo. It doesn't matter. Ngapa mumboya one, you always stay long. Apa ndatumwa na mama saka I have to go back. Okay, I understand. What's your mom? Mama varipo. Yeah. Saka bankurinda kuenda cause ndida kufamba before 3. Do you want a transport? Alright, my name mafamba moshi. Nini I have to watch my Tanya. Mamkuru. She refused to tell me what happened. But stop hitting women. It's bad. Shakashata Bamkuru. Siang udah ada 1 poin.
Not even Bijan. Okay. I'm going to bus. I'm going to check in. Don't my man. Are you going to be okay? Let's see comfortable. See you later. Bata. I into the right. Meta nyaribu. Yeah, haribu. Sure. Yeah. Gena mbono waona. Come in. Get you. Asikana maitanya. Bozangu. Ko maitanya ukaitwa sei? Ndakadhumira. Kudhumira paine maitanya zvekuti ungabva wakuwara kudai. Pamadziro chaipo gate. Asi uchaone. Kana unonyepa maitanya. Asi batanya wakakurowa kani. Kwachine maitanya. Hande ikati nomangana police. Domestic violence kai. Hande antoswera avharirwa kutaura nasi. Enda abude mujeri. I can't. He's the only person who takes care of us in Natal. Sha, you can take care of yourself. Ukapora unokwanisa kuzvichengetera mwana wako pane kushungurudzwa nemunhu asina kana basa newe. Tarisa uone marooro akakuita. Marooro anoitwa munhu here iwaye. Akapologize zvake. Sha, murume hafa akachinja. Izvo zvari kukuvharidzira kuti usamhanyira kumapurisa. Izvo zvimari ndinayo yebhazi. Ndakutokupa mari yebhazi. Ubvo waenda kumusha ndonokuperekedza kumusha. Izvo zvigenda utora mabhegi ako tibva tatoenda kumusha. What's happening here? Asa usikona zviri kuita. Iyo handisi kutaura newewe. Maitanya wako. I'm not talking to you, man. Yonyara, man. Ukwenda kuna mukadzi wangu. Ukati basa kulowa mukadzi. I think I need space. Kundroko wakaita you cross the line. Saka I think ndikamboenda na mama ndoporera kuna mama. Zviri nani? Maitanya, ungabvoenda ndisipo. Iwe imbosara babatani. Handiketi. Baba ibatani. Stop domestic violence. Mapoto, migoti nemaspoon midziyo mukitchen has my weapons. Don't forget to subscribe, like and comment on our YouTube page, Angela's Productions.